yenyu muri yeZimbabwe makadire yenyu vese vari mbiri yemakungwa tinoti kazwai ndini wenyu mutumwa masango. Vazhinji vanoziva kuti madzibaba masango anoti mutumwa masango. So tiri kuno kuZimbabwe tinobatsira matambudziko akasiyana siyana mukati mevanhu, nhau dzakasiyana siyana kuparara kwedzimba. Vazhinji vanouya vachichema vachitaura dzimba dzaparara zvakasiyana siyana zvatinenge tichibatsira. Vamwe vachiuya vachitaurawo nhau dzemabasa, vamwe vachitaura nhau dzezvipotswa chaidzo, vamwe kushandiswa kuitwa vakadzi nekuda kwemhepo dzinenge dziri mhepo dzezvikwambu dzinenge dzakarombwa nana baba kana nana sekuru. So tiri kubatsira vanhu vakawanda vari kuuya. So tiri kuti mutumwa masango aripo pakubatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana. Saka ndo nhau iripo. So tiri kuziva kuti vazhinji muri kuchema muri mhiri yemakungwa muchitaiwa tisokwanisa kuwana mukana wekuuya kuno kuZimbabwe. Kuti uyai mubatsirwe kana kuti munofona muchibatsirwa. So tikubatsira vanhu vakasiyana siyana. Vanhu vanenge vachitaiwa isusu tano nguva tisina kubata mbereko. Zvino haisofamba zvakanaka, tina vana vamwe vari kuuya panapo vachizopupura kunaka kwaMwari vachibatsirwa zvinhu zvakasiyana siyana. Mutumwa masango asi kuti kutanga kushanda izvozvo aiwa tano nguva tichishanda. So vazhinji funga munotoziva, vamwe vazhinji tikakubatsirai matestimony mutaurawo muchiona kuno vamwe. So nhau iripo ndiye kuti tiri kutarisira kuti vese vane zvichemo zvizhinji, vamwe kutanzwa nekufamba zvinhu haisi kufamba, aiwa mutumwa masango ari kutaiwa uyai mutore ruponeso, uyai mubatsirwe. Zvakare tinenge tiripo tichibatsira tiri muno muHarare. Zvakare basa raMwari haridziviswe nokuda kwevanhu. Saka tikuti vanhu uyai mubatsirwe nomwoyo wako wakaenda, nomwoyo wako unoda kubatsirwa, zvinhu zvinoita zvakanaka. Vanhu vangade kuziva zvakare kuti ndanzwa muchikwazisa vari kumhiri kwemakungwa ivavo ndivo vanonyanya kutibata, South Africa, vari kuZambia, Malawi. Chavanonyanya kuchema nacho chino ndechekuti kana ndiri kuno kuZambia ndine dambudziko rangu, ndinofanirwa kutanga ndauya kuZimbabwe here ndobatsirwa, kana kuti munokwanisa kutibatsira tiri kuno kwatiri? Nhau iripo ndiye kuti chero chinoitika ndechekuti chero munhu ashaya mukana wokuuya kuno kuZimbabwe tinomubatsira ari kwaari ikoko. Like last time takambotendera zvakare kunyika dzakasiyana siyana. South Africa tanga tiripo, Botswana takatombotendera kunyika dzakati siyane tichibatsira vanhu. Asi tikuti kana chinge wapotsana nomukana iwoyo kunoku isusu tinobatsira vanhu tiriko kuZimbabwe kunoko. So kana pafoni chaipo munhu anobatsirwa. Saka tikuti chero vari mhiri yemakungwa ikoko tiri kubatsira vanhu vakawanda pamafoni vari kubatsirwa zvinhu zvichiita zvakanaka. Kana iri minamato yekuti wachiwabasa pafoni pane minamato ida kutumirwa tichikutumira minamato iyo kamwe chete toenda minamato yako iyo minamato iyoyo ikoko wobatsirika. Tuchienda pakubatsira kwamunoita toona imimi muri madzibaba vazhinji vanoshandisa mvura, vamwe vanoshandisa matombo, imimi munobatsira sei? Ndotenda isusu tinobatsira nemvura nematombo nezvinhu zvakasiyana siyana. Minamato yandinenge ndadzidziswa naMwari kuti ndiite ndiyo ndinoita. Zvakafanira kunga munoona mune makiyi aripo, mune makizi aripo, minamato yematombo, mune maturi aripo anditeka, mune mahari aripo, mune mbiya dzirimo. Saka minamato tinoshandisa yakasiyana siyana depends nedambudziko remunhu. Zvakafanira kuti munhu auya achida kuita zvokurokerwa murume, handikwanisi kuti ndiloke murume nemvura, ndinoloka neloko ki iyo ndinoloka inoloka nyaya dzaeni kudo dzatenda gadzisa rudo rwedu ipapo. Munhu abirwa asanga dambudziko kuti andabirwa zvakati, tinogadzira dare redu nepadura apo handiteka hapana zvatinoita ipo pai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka zvinhu zvakasiyana siyana raisi chaicho rinoshanda paminamato tinenge tichishandisa panapa zviyo handiteka tinoshandisa minamato yakasiyana siyana. Kana dhaga charo rinoshanda. Saka minamato yedu panapa isusu yakasiyana siyana kubudikidza nekutumwa kwatinenge ndaitwa, zvakare nekubudikidza nedambudziko racho kuti dambudziko rauya ndiripi, ndo zvatinobatsira vanhu izvozvo. Saka zvichirawo kuti izvo munokwanisa kunge muchitoshandisawo mishonga zvakare sezvinongoitwa nen'anga? No, hatishandisi mishonga, like asi tinoshandisa hoko. Isi tinodziti hoko kuchinamato, hatishandisi mishonga, toshandisa hoko. Isusu tinoti mhiko kana tine zvinhu zvatinenge tichigadzirisa. So ndokutora tsono notora kana kuti hoko kana kuti muti tomboti kana ndatora muti wemuavho tomboti ndatora muti muavho nawezi handiteka. Isi kwedu tinoichiti hoko handiteka. Saka munhu akaenda kun'anga imotora muti uye futi zvakare yaisa mvura munhu akutomwa handiteka. Saka isusu kwatirisu inenge iri mhiko
dzatinoshandisa aisati bate mushonga anditika yekuchera atiite zvekuzochera mushonga ba kana kuzokuya powder kuti mushonga uende unodai izi inoshandisa iri minamato mataura yekushonga wekuloka amene kuti murume wako kana achipinda ya mhiko dzokuloka nditika mhiko dzedu dzokuloka adzikiye kumunhu mukadzi chete dzinoita kumurume nemukadzi kwese kana ari murume ari kuya vana varoloka mudzimai akanoya achiloka kana ari mukadzi ari kuloka murume akanoya achiloka dzimwe dzenguva vana pandiya makaposi anditiwira kuti handi baba namai handi tinoita zvinhu zvedu zvada kuti tiite oita zvinhu zvavari pamwe chete vese otogadzirwa pano zvofamba zvakaita se zvakanaka. Apazoite dambudziko here papo kuti inini ndoloka mukadzi wangu rufu rwobva rwanditora? Notenda chinoitika ndechekuti hapana dambudziko. Mhiko dzedu kuno kandi loku yedu kuno yatinoti loku senda nditika inoti kana iwo chinge maloka makaloka iwo kazoona nguva yekuti kana mumwe wenyu pauti hwenyu mwenyu atohwa nenguva kana mumwe angotwa nenguva chete zvatoperawo kuratidza kuti yatosunungurwa. Ndio mhiko ndio murungu ratine dzikadziita mhiko dzacho idzodzo uyo angotwa nenguva chete zvimwe chete zvatopera. Ehe, ko pane vamwe vanorwarawo nezvirwere zvepabonde munobatsira here takatarisa divi renyu kuonana madzibaba because tinoona ndo zvinonyanya kuitwa nevanhu vanobatsira pachivanhu? Notenda chinoitika ndechekuti isusu kudivi redu tinobatsira zvafanana namunhu awetini arwara nechirwere chepabonde anditika tinomubatsira tine treatment yatinomupa nezvatinomugadzirira anditika nohatu anotarangura pazambara ndadai ndagadzirisa anditika ndinoziva zvandinoita pakugadzira minamato zvinhu zvakaita zvipi saizvozvo. Vamwe vanotoya nemaronda achichaya anditika ndine treatment yekuti ndikatora treatment iyoyo ndikamupa munhu ndomugadzira zvinoita se zvinobuda zvakanaka. Saka zvinhu zvakasiyana siyana. Nyaya ipo ndeyekuti chipostori chedu isusu achisi chipostori chimwe chichi chekudharadhara anditika chasiyana nechekudharadhara andimapanzisa. Ndofunga mwanza kuona ndakapfeka nekiresi anditika ndakasunga wachi anditika wamwe wajira kuti mupostori anofanira kunge akapfeka gemenzi anditika so zvinoenda zvichiita se zvichichinja pachipostori chedu hazviri kuti mweya kana usina pfeka gemenzi mweya hauye unouya anditika. Saka zvakuda smart anditika pakunamata odachi zvakuda smart saka zviro zvinoita zvichichinja anditika ndizoti mumwe munhu anobata munhu wamwe anofanira kunge akapfeka gemenzi anofanira kunge akadai afanira kunge asina kupfeka bhutsu anditika kupfeka makasangana musajeri muno manditika ndakagara pasofa ndomuimba anoitira basa muno manditika. So zvinhu zvinovandudzika maererano nekufamba kwebasa. Saka tikuti basa redu isusuka rakasiyana siyana muitiro wedu asi ndikuti inini kuita kutumwa kwandinoitwa inini anditika mataipi yamukutsanangura matambudziko iyaye tinomarapa panapa treatment yedu tinoshandisa papi panapa ndikanoshandisa dota ndoshandisa dota ndikanditora ivhiri pachuru udai udai ndinoita zvinhu zvandinenge ndaudzwa ndo zvandinoita izvozvo handishandisa panyama dzangu ba. Saka tingati isusu imimi mune mhiko here kana tingati zvinokukontrolai mataura zvakare tichiti chipostori chamakuita imimi chasiyana nechipostori chakare. Pane here zvamuchiri kuteedza zvaitwa kare sekuti kana vanhu vakunosvika panonamatirwa paipa vanofanira kubviswa bhutsu? Right, isusu uchienda chekuti chinamato chinhu zvakasiyana nditika wakaenda kune mapostori amwe mapostori anopinda akapfeka bhutsu chitendero mazvakusiyana kuti imi munenge muchitenda zvipi asi isusu mwari vatonamata tinoziva kuti tikasvika panzvimbo tsvene tinobvisa bhutsu dzedu sekuita kwokudhara nditika tinotera tine imwe mirayiro yekudhara tinenge tinayo asi tine imwe yatodzidziswa nomweya panguva yekuti tinofamba nomweya tifamba nemweya ndonutitungamirira muimba yaMwari. Saka mweya zvandotitungamirira muimba yaMwari ndonotudza zvokuita panguva dzipi idzodzo. Shure takasvika panzvimbo tinobvisa shangu dzedu tosiya uko toita basa redu zvakafanana ndakapinda mweyo kandakuita basa ndinobvisa bhutsu dzangu ndogadzikapo asi ndakutanga basa rangu. Saka ndo zvinhu zvakati siyane zvazvanditika tinoziva kuti wekudhara vamwe vaiti kana usina kubvisa bhutsu haubvumirwa kupinda muimba yaMwari anditika. Vamwe mapostori anopinda muimba yaMwari nebhutsu vamwe hapinda nebhutsu. Saka zvazvitendero zviva zvakusiyana pakutenda kwacho. Nhau iripo ndiye kuti ndinenge chida kuti inini chinoitika ndechekuti mashoko andinowasiya ndiye kuti ngavave nekutenda kana vachienda kuno vanhu vaMwari kunobatsirwa wakava nekutenda zvinhu zvako zvinoita se zvinoita. Zvakare chinoitika ndechekuti mumwe munhu anogona kurwara kwenguva refu anditika asi
onzwa mashoko anobva mukati mevanhu kuti ukaenda kwa hapana zvinofamba, ukaenda kwa hapana zvinofamba, nditika munhu iva nekutenda pauri wega newe weenda pauri wobatsirwa like vari kuya panapa vachinji vari kutenda matestimony. Hatisi tinopa matestimony zvakare sati zvikudze kuti togona anogona ndiMwari. Saka ndiyida kuti munhu kana achinge auya panapa ka oya wobatsirwa kana abatsirwa owane kutenda ozopa matestimony. Saka ndine chitukumbiro Zimbabwe usaite zvokunzwa uya ubatsirwe, usaite zvokunzwa uya utese ubatsirwe uzvionere wega. So pana vachinji kuti murume anga akaenda, murume adzoka, ndisina basa ndinaka nditeka. So zvinhu zvinowanikwa muimba yaMwari, kuti muimba yaMwari chibage chakajarwa chibude chese musi mumwe chete. Chimwe chinobuda nhasi, chimwe chinobuda mangwana, handiteka kuratidza kuti vanhu vakayari 100 panzapo kana 200 panzapo, 50 angona kuyambuka nhasi, vamwe 50 vayambuka mangwana, handiteka. Handina kumwe kwandinoenda, kana ndaenda panapa nechiti ndakaenda uko ndakashandira vanhu ndaenda uko ndinodzoka panzvimbo imwe chete ino ndasiyana vaprofita kuti nhasi ukamuwanapo mangwana umuwanapo, handiteka vachitiza. Saka ndikuti basa redu isusu tiri kubata basa tichifamba somutoo iwoyo. Saka ndikuti mhuri yeZimbabwe ive nekutenda chete basa rifambe zvakanaka. Ko vanenge vachida kubatsirwa vari kudzimba dzavo munokwanisa kunge muchienda ndosaka pamakuona ndisaka takachuza nzvimbo iri yatinobatsira, handiteka kana mweya usina nditi ndiende kudzimba dzavo handikwanisi kuenda kudzimba dzavo, vanouyawo panapa, handiteka wobatsirwa. Zvakafanira kuti munhu kuchipatara undienda kuchipatara, handiteka wobatsirwa kuchipatara. Kana ndiwo wakuzoda kuti chiremba akuzoda kuti chiremba ndoda kuti mupota mambuya umba kwangu, handiteka tomboti isusu pano vamwe vasingade kuonekwa, handiteka ivavo vanobhuka, handiteka vanenge vasingade kuonekwa vanoita sezvavo vanobhuka nokuda kuti munhu anobata handisina kuonekwa pakazara vanhu, handiteka tinotomba nguva yani yake titone mazuva kuti nhasi tinotomba nguva yake kusvika panguva yakati. Zvafanana vari kunze kwenyika, handiteka ndogona kunge ndiri bhizi kunoku, handiteka tinotovapa nguva kuti nguva yenyu kubva nguva dzakati kusvika nguva dzakati, handiteka tichibatsirana navo. Saka ivavo vanotobhuka anenge aida nguva yake time yake, handitase anotobhuka. Asi kana uri munomo novari pedyo kuti anoda kuenda kwamadzamasango unonguva uchingopinda kungofumukira kwako chete zvinofamba zvakanaka. Zvakafanana ndisaka chitendero chakaita chakasiyana, chiri chatinotenda zvinhu zvatinotenda izvozvi pazviri. Ndine mumwe sawira wangu akandibata svondo rapera achiti mukoma inini ndiri kuno kuSouth Africa, ndakaroora mukadzi kuno ndiwe kuno kuSouth Africa, ndine vana ndagara naye tane makore 3, asi dambudziko rangu pari zvino nderekuti mukadzi wangu akuita zvikomba. Ndiri kunetswa pamba anotoya hake pamba muchikomba chinoya pamba, asi nekuda kuti ndiri foreigner handikwanisi kunge ndichiita hoho nemukadzi wangu. Ndopata kudzoka paipa tatsanangura takati ndisaka muchiona manje kuti ande makona manje zvakanakira makizi, handiteka loku ye manje yakuratidza kuti loku ndipaya kushanda papi ipapo kududza kuti auite violence nemunhu wakungoya kugasa nyaya dzako chinyarari, handiteka uyo paadaenda kutamba medzi dzakoko anosvika raruwari, handiteka hapana chinhu chiripo. Murume wacho wasangana naye nhengo ichamira, kana anga ari mudzimai kana ari murume adaenda kuno atapoya, handiteka anosvika kwa hapana chinoita chinoshanda nhengo haisi kusumuka. Saka ndo zvati kutsanangura izvozvo manje kuti chendika ndechekuti loko ndipaya kushanda ipapo. Kwazivai muri yeZimbabwe, ndine urombo kukanganisai chirongwa chamanga muchiona kana kuti chamuri kuona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chiripo ndechekuti tichaendera mberi tichikupai nhoroondo yevaimbi, tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika. Asi sezvamunoziva imi nekuoma kweupenyu, iyezve toda kunge tichienda nzvimbo dzakaita sana Chipinge, makaona makomo enyanga, nzvimbo dzakaita seMount Darwin, nzvimbo dzakaita sekugokwe, inzvimbo dzakasiyana-siyana. Asi isu takasiyana nehurumende kuti vanenge vachikwanisa kunge vachipa mari dzefuel dzekufambisa. Isusu hatina anotipa mari idzodzi, asi chido chedu ndechekuti tinge tichienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Tingatarisa kana nyaya yaAdmire Kasenga akavigwa kuHurungwe, asi kuti tiendeko tinge tichikuratidzai paakavigwa zvinosanganisira kufamba nekuoma kwaita upenyu. Isusu mari dzedu dzatinowanawo mukufambisa paipa patinokupai nyaya dzevanhu vanobatsira vakasiyana-siyana. Kana makuda nhamba inemi kwatiri tiri kukubhadharisai madhora anokwana kuita $3 ekuAmerica kana 30 bond ecocash, kuitira kuti tikwanise kuendera mberi tichiwana mari yefuel tichikupai zvinofadza. Ndicho chekutanga. Chechipiri, tine nhau yevana sekuru, vana baba, vana mama vedu vakura, kana iwewe zvakare
pauchafa iwewe panosara pasina kana nhoroondo yekuti waive ani panyika. Ndilo basa redu, tishedzei toita documentary upenyu hwako tichiongorora kana ukada kutoenda nesu uchitiradza paukadzidza kuprimary, paukadzidza kusekendary, basa rauri kuita, nhoroondo yako unoyera chii. Dzimweni nguva Mwari atonga wafa, kamwana kako kawasiya kari kadiki, kana kuti mhuri yako yawasiya haitombozoti dzinza renyu makabva kupi. Hepoka zvabva zvakosha nekuti kadocumentary ikako kakuzoita kuti madzinza nemadzinza anga achiziva kuti iwewe ndiwe ani. Ndatenda hangu nekuteerera kwamaita, asi ndisati ndabva ndoda kukuzivisai kuti zviya zvamunoona kana tikaita isusu nhau dzevaya vanorapa n'anga maprofita, chatoda kukuzivisai ndizvo isusu tiri veDrumas Media hatipo pakuti vanhu ivava vari kugona basa kana kuti vari kukanganisa. Kana vachinyepa ndizvozvo, kana vachitaura chokwadi ndizvozvo, isu chedu kupakura chete zvavari kuita. Naizvozvo kusagona kukubatsirai kwavo kana kugona kwavo hazvinei nesu isusu veDrumas Media. Chienderai henyu mberi nekufara muchiunzwa nhapitapi yatakakupakurirai svondo rino. Ndikanga ndine mukadzi wangu, nhengo yangu haichange ichishanda, asi ndikangoona wekunze chete ndinobva ndatoita amen amen. Ya kusungwa iko kwanditeka dudziro kuti zati iye akashandisiwa mushonga nemagirlfriend, akashandisa mushonga nemagirlfriend ndiye akamushandisira ipapo. Saka mukuona kuti dzimwe dzenguva mumba muchafaya, kunze ndikwakufaya. Zvimwe zviri zviri paviri ndozvatinoti kana achinge tapinda mudare takutarisa nyaya dzacho. Dzimwe dzenguva zvinoona kunge pane nyaya dzemhepo futi dziripo dzokushandiswa kwevanhu vaviri wavo mumba mavo kuti vaurane mwoyo wore handiteka kandi imba itoputsika. Dzimwe dzenguva anogona kunge atori mukadzi ari kushandiswa nemhepo yemaspiritual husband handiteka, kandi ari murume ari kushandiswa nemhepo futi yevakadzi handiteka. Saka panenge pane nhau yekuti pakuda kuongororwa manje kuti kusungwa kunze here kana kuti mushonga uri kushanda papi ipapo ndopanoshanda mhepo dzezvipambo idzi dzokurarana navanhu idzi. Ovhasi unenge tapindira pakati kuti vanhu vapesane mukati memba yavo. Ovhasi kana asina shungu akasina hanya nemudzimai wake mumba musina ibonde kuratidza kuti akutobuda kunze imba yakutoparara. Saka ipapo panenge pachida kuongororwa kuti chii dambudziko iroro. Toona kuti dambudziko rakasunga negirlfriend kunze, maybe hakuna girlfriend akasunga kunze, asi pakati papo papindira mhepo ida kuti mhepo ibviswe kuita kuti mumba mudzoke rudo chete. Pane nhau yamamboti batei mbichana yekubirwa, vanenge vabirwa vanofanira kukuonai vabirwa tingati papera nguva yakadini. Notenda chinoitika ndechekuti isusu depends nekuti chakabiwa chii. Zvakafanana kuti iwo wakapwanyiwa mumba nditeka tomboti wakapwanyirwa mumba mako iwewe, asi imba iyo already makatombopinda imomo makatsika nditeka. Tine kugadzira kwatinoita kazhinji tinowanza kuda kubatsira munhu kuti chinhu chatorwa handiteka paperawo kana mwedzi kana kuti pachipera mwedzi chidzoka kumashure handiteka tinokubatsira. Hatingabva tazoti tiri kubatsira chinhu chakabiwa gore rakapera, hatingakwanisa kukubatsira nacho handiteka. Pamwe chinhu chacho chakabiwa chakatengesa 10 kana 15 handiteka chakatoenda, asi kana zvakudipenda kuti dambudziko chii chakabiwa futi zvakare. Tomboti dzimwe nguva wakabiwa motikari, mota inogona kugadzirisika because noda kwabhuku mota inogadzirisika. Asi kana kuri kunzi wakabiwa huku chicha wakabirwa nditeka kana dzingove mombe mudanga manga mune mombe vanhu varikwanisa kugadzira dzinogadzirika zvakare. Asi kupotomboti watorerwa hembe mumba iwo azobata kuti mumba macho imomo wadzorera zvimwe mumba imomo zvimwe pane tinichiona dambudziko chenenge rakamira sei pada kudzoka kuti tinenge tatarisa dambudziko kuti zvinhu zvakabiwa sei zviri zvakatorwa sei. Drumas Media.